Yazoita batai batai ku AFM ku Mamelodi nelmaphius uko kwangu one kwa Home Affairs na mapolisa vatongopinda mchechi apo wanhu wangu ari pakati pe present worship. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese patino posta move the first people to know. So vakomana vangu pinda mukati vachibva vangoti tauyawo kuti tione kuti vane mapepa vangani imikani. Mufundisi wabva vangodaniwawo pamberi pesangano vachibva vangobvunziwawo kukanzi tibatsirewo neinformation yatiri kutsvaga kuti basa redu rikugona kuenderera mberi. Guys, kuri kunzi hafu yechurch yose yabva yakandiwa muzvimota vachibva vaenda havo nemapurisa nekuti mapepa acho anga asipo. Ticharamba achikupai zvizere nenyaya iyi.